kudzidzisana upenyu ani munzere ndekuti chinonzi upenyu mukadzi ndiye anokwanisa kuchengeta pfuma yakawanda pamba kana kuti muzotenga imba mari inochengetwa nechikuti mukadzi wani nekuti nyangwe ukafa iwe ukaisira sisi wako haiburitsi Haabuditsi. munzwa here Eh, kana ukaisira mupana wako wandi mupana wako haabuditse mari ipi but mukadzi ane vana anosara achiendesa vana kupi ende zita rako harisvibe nekuti sei tichirarama panyika ngatigadzire mazita edu kwatiri kufamba nekwatiri kuenda nekutiri kubva ndizvo saka ndiri kuti zvoinini munhu akakosha kusiira mari pamba mukadzi Ichokwadi. nekuti kuchauya hama dzako nyangwe wakafa dzichiya kuzochema dzinenge dzakatarisa mukadzi wani hama dzese kana dzichiya kuna hama dziye dzakatakura mari Ichokwadi. kana dzaziva kuti wakarongeka zvakafanana kana hama dzichiya kwamusundagore ini musundagore ndaifamba nemari semuchikwama ana gogo anokubikira chikena mauya Hapana chaanobwira. imi muchaenda muchiita na gogo va Vasunga mari. munoita muchiti vaviga mari yasekuru sekuru pangwari paibudisa chi Mari. saka inini ndiri kuti zvo chinhu chakanaka kana tichibuda pamba ngatisire madzimai edu chi Mari. Mari. Ngatise maoko. Ava tiri kudzidza kuri. Tiri kudzidza kuri. nekuti mukadzi hapana kwanenda anenge achingori papi Papa. ende ukangomutaura kuti iyi 20 ndiye muchatenga muriwo iyi 4 days iyi 300 ngatichengete kuti takabereka vanhu vanhu vatakabereka ava vanofa chero nguva kana tisitofa chero nguva nekuti hapana nezuva zuva rokufa Ichokwadi. vese vatakatobereka vachatofa iva isi vachichetese futi Chafa. ende hapana kuza madheti Ichokwadi. iwo wamusina 3 dollars mukadzi wobva waenda kuenda kumba mwana basa rasha nhamo dzi dzakamira sepa Zvinobhenda. saka point yandikutaura manje kuti kana amarombese ngatisire vakazodichi Mari. isu ngatitoblame vakadzi kuti imi tiri kusirei mari muri kuisa kuti mari tiri kusirei papi asi ngatisire chi sekuru musundagore vanoti sirei madzimai mari nekuti mari wakafamba nayo unona unoyeverwa nemakumba akasiyana nekumba kwako hauchasangana kuita sei Mawebe. nekuti kana wafamba nyama iye wayotoda kuti unamba wako 20 dollars yekuisa pamoto kana wafamba unoisa pamoto iyoyo Ichokwadi. zvodyiwa nemunhu asina vana vako Ichokwadi. saka ndikuti nyama yakawanda ngaiwandire kuwana vani Vana wako. mukuzona sei poita muzarama Aiwa, tiri kudzidza kuri. Tiri kudzidza chaiko. totokwana vakadzi here kuti vakadzi ngativasire mari ende ticharumbidzwa nekusingaperi imi muchaita mari chete sekuti asi makada kugeza neyese muchirara nayo muchandoza sekuru zvakaenda Ichokwadi kuri. pamunofa muchasiya mapurisa aine mari kuti muri vanhu vekufamba munofira mutsaona Ichokwadi. saka vanongokuseka vokuseka kuti ndovandakuti zvitupa vanhu hamuna here Eh. saka mukutsanga zvitupa ukasanga nemari vanoti taiwana mari Ah, vasiye. Havasiye. Vatotakura. Aiwa, tiri kudzidza kuri. Tiri kudzidza. Ah, tiri kudzidza. ngatinengoremekedza vakadzi vedu tichienda kumberi vakadzi vakakosha nekuti ndo vanovanza urema hwedu munoziva kuti mukadzi anoda kurarama newewe aite zvati murume mwari kuti matirazo mangani asingaudzi vanhu asingaudzi kana hama dzani kuti Eh. Kana kutorarama nemukati nemukati rakaboka asi uchipopota panze uchibuda he wani imbwa dzani panapa iye zvakaizwa zvakoti bhurugwa rakapfeka mukati mari mamira zvakaita sei hapana pano mubuda panze atora tizvo zvamaona kupopota kwatona pakati paya mahwani saka munhu yeye ngatimuremekedze ndizvo saka ndiri kuti mukadzi chakaita sei anovigira nyangwe nhamo nyamomba musina mafuta hamboziva kuti mba muna chii Mafuta. nekuti pamwe pacho varume hatikwanisi kutenga muriwo wamanda kuita chokwadi Ichokwadi. pamwe pacho unodya muriwo wapo neshamwari yake pamwe wapo kana hama dzake pamwe pacho unoti kubhira sadza wakamboti ndewe namba kuti anozviona kuti ndisingabika chete avo zvekuti unoti ndewe namba kwako andika Akula anopedza. hapana Atobika chete. ende shuwa ndisingabika chete kwachinzi amai ndisakaita kuti amai ngavasiri chi Mari. mawani Aiwa, vapedza. ndikavangobana vakutaka taka ndizvo Yes, aya. Nakule msunda kule. So far so good. Bwana nsambe ndizvozvo Yes, yes. Kodza. Wo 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 wo. Uchivaziya mabhora. Pavillages. Right. Road. Aiwa, sure. Ndine album launch zva 29 August. ZveFriday. Saka ndakutongokukokai kuti sekuru tsikai muzukuru. Tiri paStakehouse. Tiri paStakehouse. Saka zvipo futi zuva ripi Iro racho. nekuti midzimu nemashavi zvino. Ichokwadi. Anopakana muchidza muri pastage papa kanotamba vava. Vanoti vakaridza vakaridza ombo vapfupirwa chii? Imi noshe mukuridza futi. Futi. Mashava Nekuti tiri kupfupira shava ari pamuri. Eh, chokwadi. Shava rese rakapfupirwa rinobva rawedzera power. Power. Chokwadi. Mazviona? Chokwadi. Vanhu hatifanira kuramba takangotarisa munhu ane chipo. Vangotarisa chete. Eh, inini vangu kana dzabo dzanakodza. Ndinopa mari vari pasi vasati vakarova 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 kule kuti ane bhuru. Vakarova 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 ndovakandira bhuru. Vakarova vakarova ndovakandira bhuru. Eh, sure. Chinhu chinhu chita sei? Tichifamba. Haiwa tozotenda. Saka ndinoda kuti ndisapota vaimbi takaenda kumberi. Chokwadi. Ukaita namba dzasekuru ukaita problem unoona mari here ndi? Ndifonere tibatsirane. Mukutisumudza kule. Kuti andikuti pekura noshamwari yangu. Ukashaya pekura totoona zita rasekuru. Ndikuti kuti shamwari yakule. Eh, kaka. Akaona rendi ndifonere kule zvakaoma. Manager isina munhu mari ndi papi? Apa. Nekuti mari tichafa tichaisiya. Hapana kwatinoenda nayo. Chokwadi kule. Eh, mari chinhu chinotendera so. Asi isu tagara tinofa iyo haifi. Inofa kushayika kufa kwaine kushayika pauri. Inozobva pauri. Asi inenge iriko zvayo. Saka mari haifi. Haidi kuti muinyimba kana waiwana. Ipa wabiya kuvasiri kuti iye akupa mari iyi ndimwari. Ha? Zvoitika mwari akakupa mari andika ukaipfumbata uri wani. Hakana yakuzoenda Eh, tinotenda nedzidziso kuti dzidziso yamatipa yamatipa pachena dzidziso inotengeswa but imi mati matipa pachena dzidziso Ndizvozvo. saka tinozvitenda izvozvo Chaizvo. Aiwa basa ngariendere kumberi. Yeah. Zvinhu zvakaenda kumberi. Isu masapota tiripo takamirira kusapotai ndizvo. Eh, makaona basa tichifarirwa richisapotwa riri kuenda kumberi. Chokwadi. Pane zvakawanda zvimwe zvinhu kana mberi munondiudza kune sozo tibatsirane. Kune zvakashota. tatouya Matouya. ndokutouya kwatatoita izvi Andi ina ndakwanditora ndisingadi. Ndokudai mese muimbi wese ndomuda bvunza kodzo. Sure. Hakuna muimbi wandisingadi ndina muimbi wese shamwari yangu. Ende ukaita problem yawandiona. Shamwari dzakure mapurisa nevaimbi. Ndo shamwari dzakure. Ndo shamwari dzakure. Ona ofisa wangu wakatomira. Ona wangu wakamira apa maofficers ese. Shamwari dzakure. Aiwa, aiwa makakosha kule. Ndisa kuenda mapurisa nditowakira kamba. Ndingafa. Kana makana chabendi kunoona kuti anoizi. Isu tinofanira kuita mapurisa chete. Zvakaita sei? Zvakarongeka. Takaenda kumberi ndizvo. Mawana. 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 Mombe yenyewe inoenda kupurazi. Chepere nyama nhasi. Wori ndiyazotangira papi? Eh, Kule tatafata ndechekuti tasvika pamuri taishanda tasvika sei. Pamoyo. ende patatosvika apa tishaya kuti tazviita sei Zvafamba sei. ende tinozvishairirawo izvi Zvaa zvakarongwa kuti mukasvika kusentinari ikoko Sekuru zvichakona. vachienda kumba vachakona nepapi? Apa. Ndakatobva vachirwa magitare zuva ndinoda kuona magitare kana unembe yangu iri pazasi papa. Eh. Saka agere pindo. Wona Makakosha. ukama hunongotanga hutoenda. Besima tasangana Ndakatobva kama Ndoya akabereka bhesi ndoyakatanga kurova pamaiki kwabhera. Yasvika nyangu. Yasvika nyangu. Muri vanhu wani. Ima yangu vane mapurisa. Muri vanhu wani baba. Ichokwadi. Hayi ndakona kana kuna modzi andikazani yakafoza. Andikatiya kupindisa makazara. Makaradza chisungu vatozodiwa. Akushena kupedza nguva. Hapana. Asi vachitowira so sekuru mukomana kwa. Unoziva kuti sekuru havati ndiwani kuti wakapenga sterek asi anozongoti chinhwani. Patakadai so tofanira kungowirirana. Muita imi. Paneta pamwe pacho kana uchitojegera utojegera zvoita sei? Zvoenda mberi. Hanzi tisadadira. Ndozvo zvinoda Mwari zvipo. aripo aripo akasara ari kumusha akaendawo Aiwa, takatanga kusangana naye uyo asati naye mupaseji uyu. Aiwa, mazvoona shuwa. Saka naingofutarisa mataura nasi. Ndiyo tatakamirira pai pai but nguva yamauya muchiti andema Ah, ndozvinoda Mwari. zvakuva futi izvozvo kuti amai nhasi wese Nhasi manje ndiwo wese. Ndati panapa muchapa. kuti pamusha pakule Muimbo ndopakatoipa yakaenda kushoeka fulad anokupura pakule. Makatopura kweka fulad panokupura papi. Panapa toridza bendi chero kusiwe mani chero kusiwe chipi. Eh, every day. Muimbi ukapfuura pana sekuru watese. Wakutora pasi. Saka mukuti kule tikafuropa tiri kumvuru tikatongodai chiraundi. Makatongoite pakana papo. Kungopona. Kuya nemumba. Akambofulopa futi kumvurwi. Aripo akambofulopa kumvurwi. Saka ndikutaura chokwadi ka. Apa zvandinoda kuita ka. Ndinoda kupa show nyaya. Muri kurova ndasandika. Weekend. Mune mjura kuti papi? Pano. Munhu here? Iyo iyo iyi. Inouya Saturday musa 30 iyi guys. Tiri pano. Saturday musa 30 tiri pano. Album launch. Tiri pano. Nakule. Hakuna dzedze. Tisimudze ise. Amana ndauta gate arisoreke mari. Gate mazana arisotora chi? Hakuna shuwa. Kutoda mbinga inongokuti Ah, gate shuwa hakutatarika. hake kutatara ndoziva. Ah, zvina kumira mushe. Hake kutatara ndoziva. Vanhu vacho ava vana mari havasi kuziva kufara. Mafaro ari kuda bhadha vana chi? Eh, saka ngativafadzei. Inini ndo vabhadharira. Vonakirwa. Makamboa pandiridza bendi inini. Ndozoti maridza maridza. Zvekutenga wako, kwatotenga wako iwe. Ndinotenga na 800. Vekuti kwandozoti kana tiri pamanje tichiri kule kwakutenga tenga program takutonwa. Nekuti ndikuti tena iri chibana kupi? Vana amai renyu remakokakora muchita sei? Dai. Kana makambova masho avo kana wakapinda kupi? Controller. Zvatangira pana Aiwa vana kuti vazototenga pepe. Unoziva? Ndakamba 300 yebhasi 100 mangwana ndatikana kumana kumadrinks. Iye ndakatomba yake pandikasvika pamuna 200. Eh. Changa Ndiri kupi kweni hawa. Mai mai pandakambira ndakasiya 700 ndoti ndakasiya 100 paketi Kapesana andikakazibva ndapa 200. Anonzwa here? Aiwa zvine sekuru inini yangu iripo. Yangu iripo ya manager. Ya Ah, munhu wese iripo. Aiwa ndakatombaya. Munhu wese iripo. Mwana wese ari pamba pasekuru. Mwana wese ari pamba pasekuru. Vatane mari ipi? Usainyimani kule uri kupa imese. Idya imese mari ipi. Kasekuru. Wazoita nezuro kuti yakuti ya yangu aiwa. Ani manzinzi waimi. Timi mune muri pamberi pape. Sekuru wakane mari haisi yako iyo. Yebendress. Idya imese. Unosheyana. Eh. Muruti wakudzoka chena ambosheya 400. Yandishe kuendere papi? Haimi mwambo mbinga muchiboya basi. Ai.